vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, I am a married woman, but marriages edu aya emujoni ekuti unenge wakangobvisirwawo tsvakirai kuno, then wotozviudzawo kutoti I am married. Saka inini ndakasanganawo nababa vekwangu kunoku kwatigere kunoku kuCape Town, but marwadzo mukoma, ende kurwadziwa nerelationship ndokwakabva kwazoita kuti ndinge ndichitora a risky move, ende ndinotoshaya kutoti habi ndomuudza here kuti izvi ndo zvandakamboita, plus zvinhu zvacho zvandakasangana nazvo zvakandityisa. Saka most of the nights andirare mukoma, panotoita sekunge pane munhu uyo anouya obva ati muka tigare titaure nyaya. Iye habi munhu wekuti anofarira hope sterek, and anoti kana akarara anorara sekunge munhu akafa. But pane humwe husiku uhwo waakazotondimutsa achiti iwe kuri kutaura nani kokuhope, ende ndakazoti ndapepuka mukoma ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndisina kana kutomborara pambedha, instead ndainge ndatoburuka pambedha ndikabva ndagara pasi apa ndainge ndakapfunya chisero. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvandivhundutsa, ndakati ndichinodongorera pambedha ndikatoona kutoti iyewo habi ainge achiri akarara, just that ainge angondinzwirawo kuhope kuti pane munhu wandiri kutaura naye. Saka akangovhundukawo ari kuhope ndokubva adanidzira kuti nhai Mai Sheila, not a child's real name, muri kumbotaura nani. Ndikabva ndavhunduka paya ndikatoona kutoti ndainge ndakagara pafloor mukoma ndakapfunya chisero, ndichiratidza kuti paiva nemunhu uyo wandainge ndichiita naye nyaya. Nyaya yangu iyi mukoma payakatangira, ndainge ndiriko kuZim, me and my husband, pabasa pedu pakambonetsera nyaya idzi dzemapassports. Saka nyaya idzi dzemapassport padzakanetsa, tainge tichabva mukubuda mune imwe nyaya yekuti habi wangu ainge akapfimba one of my best friends. Saka ndakazotovabata kuti vanhu ava vainge vachangotanga kudanana. Handizivi iyewo habi ndo zvaakangotaura kuti hatina kana kumbogara takarara tose nebest friend yangu, ndo zvayakangondiudza kuti I'm very sorry but tainge tichangotangawo kudanana zvekungonyaradzana, but hatina kana kumbogara takarara tose. Habi iye he claims kuti at that time ndainge ndichinyanya kumunyima bonde, but chaikonzeresa kuti ndimunyime bonde it was because of the environment. Tainge tava kungogara tichinetsana, a very toxic relationship that I had found myself into. Saka kana uri toxic relationship, kuti unge uchizofara nemurume wako zvinenge zvichiti netsei. Saka most of the times ainge ava kuti paya kana akandibata ndaibva ndamusundidzira kure. Iye anoti this was the reason as to why akabva azotanga kuita very close nemai friend, because shamwari yangu ndiye ainge ava kupa maadvices. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kusvika pekupedzisira, and I actually had to cut my friendship with my best friend from high school, uyowo wandainge ndasangana zvekare naye muCape Town. Ndikaona kuti munhu uyu ane chispirit chechibhishu, I do not want her any close to me. So inini nemurume takabva tazongogadzirisana, ndikaona kuti already makore atoti fambei, kuti futi ndinge ndichipinda muthird marriage hazvichaiti. Apa kumarriage kwandakabva ndaiva nemwana, apa mumarriage musecond marriage ndaita zvekare umwe mwana. Ndikabva ndazongopiwawo advice ndikanzi ndinge ndichingoshingirira ndirimo mumarriage umu. So takabva tazogadzirisana, tichibuda mune idzodzo kubasa ndo pakabva kwatanga kunetserwa nyaya dzemapepa. Tikabva tanzi tinge tichienda kunogadzirisa mapassports. Inini ndainge ndisina kana kumbogara ndaka-applya passport. Iyewo murume ainge akaso-applya passport a very long time ago, ndokubva yazo-expire ariko kuno kuCape Town. Saka takati tichinosvika kumba kwedu, iye akambopfuurira ndokubva azoenda kumba kwavo. Mama ndobva vakabva vazotanga kundiudza kuti birth rangu rainge rakarasika, kutoti maentry number ainge asingabatike. Saka tikabva tazotaura nevamwe vainge vachishandidzana nevekumabirth, avo vainge vachishandidzana nevekuHarare. Saka ndakabva ndazonzi instead yekuti ndinge ndichibatsirwa kuma-areas ekwedu, ndaifanira kuti ndinge ndichitouya kwedu, ndaifanira kuti ndinge ndichitouya kuHarare chaiko. So mukoma ndakabva ndatravela all the way from our town ndichiuya kuHarare. Iniwo habi iye ainge ava kufambirawo zvake, but zvake akazonozvifambira kuBulawayo because that was really close
close nekwavo. Saka inini ndaifamba ndiri nekwangu, iyewo achifamba nekwake, but tainge tichingocommunicata nefoni. Saka in that mood mukoma yekuti ndaiva ndiri munhu ainge ari under that stress yekuti ndahurirwa nemurume apa ndagarisa zvekare ndisina kumbogara ndakasangana nemurume zvinondifadza pabonde. Ndakazoti ndava muHarare ndakabva ndatanga kugara kumba kweimwe shamwari yamama. Saka ndigereko mukoma, vana vepo, vana ava ndo pandakatanga kuona kuti chii chinonzi slay queen from a close angle. Ndainge ndagara hangu ndichingovaona maslay queens awa kuCape Town, but kuti ndinyatsokuraramisana navo ndainge ndisina kumbogara ndararamisana navo in a single place. Saka ndakati ndava kugarapo pamba paamainini ava, because tinongovati amainini even though vari friend yamama. Saka ndainge ndichingorara in that spare bedroom, iyo yainge iri spare bedroom yevanasikana vaamainini ava. Saka vana ava vaamainini vaiti each and every day kana kuri kunzi vakabuda makuseni pavanozodzoka mukoma usiku paya vaidzoka vakabata mari. Then there was this other day umwe wacho paakangondipa 100 uyo akazondiperekedza kuti ndinge ndichienda kuma offices kuti ndinge ndichienda kuno apply for my birth certificate nekuzotanga futi kufambira chitupa. Iye akabva andipa $100 akanditi iyi imari yako yekudya. Ndakavhunduka mukoma because it was a lot of money. Apa vasikana ava maspendero avanoita pamba apa mukoma makuseni muchimuka panodyiwa macereals, macornflakes, muchibva imomo breakfast inenge yatogadzirwa namaid, mabhekoni, zvinyi mukoma zvekuti hautombofungi kuti ndiri muzimu. Pamba apa panodyiwa kuita sekunge uri kudya muhotera, murestaurant chaimo apa at night nemadessert. Vasikana ivavo vane mari. Saka at that time ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda vane mahustling skills avo avainawo. Ndichingoti ndo zvinogara zvichitaurwa nevanhu zviya kuti kana uri kujoni usangomhanyirira kudzoka kumusha usati wawana mahustling skills. Ndikatoti vasikana ava kana kuri kunzi vakandidzidzisawo mahustling skills avo, then inini zvinhu zvangu zvinobva zvatoita ball, because murume at that time ndichiona mari dzose idzo dzainge dzichibatwa nevasikana ava. Murume ndainge ndava kutozviudza kuti panapa panokwanisa kutova padumping area pake. Ndainge ndatofunga kuti ndinge ndichimudhampa so that I can take care of my kids without any stress at all. Ndava kutozviudza kuti kunyange zvikazonzi ndapinda murelationship zvese zvinenge zvava ball on my side, ndinenge ndatovawo an independent woman. Vasikana ava slowly but surely panguva iyo yandakagarapo pamba pavo, because ndakagara pamba pavo for 3 weeks nekunakirwa nekalife mukoma. The 3rd week ndakabva ndanyepera murume ndichimuudza kuti passport haisati yabuda. Passport yainge yatobuda zvayo mukoma. Chinhu chakanetsa rainge riri birth ndo rakati netsei, but from there on the process yange yava kusanetsa. Passport yangu yakangobuda in record time 1 week. Ndokubva ndanocollecta passport yangu. Murume ndikatanga kumunyepera kuti passport yainge isati yabuda. Izvo yainge yabuda zvayo mukoma. Ndakati ndava kutanga kuwirirana nevasikana ava, takanyatsokuita gedye kudzamara 1 day. Mumwe musikana wacho paakazonditi ngatimbobuda handei, ndokubva tazobuda. Akatosiya motikari yake on that day. Ndisi uyo tikabva tati city center tichinopinda mutown. Takabva tatanga kufamba mukoma kuzonozvika tichizonobata Domboshava road. Apa ndainge ndava kucomplaina ndainge ndisina kujaira kunyanya kufamba ndichingotenderera. Apa iye airakidza kuti atori pahasha, achirakidza kuti pane munhu waainge achivhimana naye. Zvino takazoti tasvika pane rimwe robot, even though ndisina kumbokurira muHarare kana kumboijairira Harare, but paroboti repaGunhill ndo pandakasangana nembinga yacho mukoma. Mbinga iyi inogara kuBorodale. Ndiye munhu ainge achivhimiwa nefriend yangu, saka vainge vachingorasana mumasaisai umu. Ndokubva azonzi ange achienda neni kunomira parobot riri muGunhill. So mukoma takazoti tasvika paya pakabva pazosvika imwe motikari bango mukoma. Handitombozivi zita remotikari iyoyo, yainge yakanaka mukoma. Then ndikabva ndazonzi get in the car. Ndakaramba kupinda motikari imomo ndiri ndega. Then my friend akabva ati unobohwa iwe. Ndokubva azopinda zvake, but akauya kuback seat akabva ati iwewe chenda unogara kumother seat. Tainge totoseka paya, but ndainge ndatokabira mukoma. Muchinda uyu handsome yake yainge ainayo, a very handsome guy.
mukoma ndakanakirwa naye muchinda uyu. Ndaingoti ndikamutarisa kudai ndaita kunzwa kumerera muviri wangu wose. Apa ndichitanga kufunga bhangu wangu, ndakaona kuti apa bhangu haana kana dhoo zvachose. Ava ndo vainge vachinzi varume mukoma, varume chaivo chaivo vanodhizeva kuti vange vachirepresenta Zim. Motikari yakarohwa kuzonosvika tichizonopinda muBorodale. Then my friend iye akabva azonzi ange achizotorwa neumwe driver wembinga iyi. Inini nembinga takabva tazopinda mugate. The house mukoma, imba yacho yainge yakanaka kani, glasses everywhere. Ndokubva tapinda mumamuyamuya ndikabvunzwa kuti ndinonwei. Ndakangotaurawo mazita echibharanzi akaseka zvake. Akabva azonondirira champagne iro raakandiratidza price tag achiti iri rinodhura iri. Akangonditi iri you only drink once, you do not drink a lot because it is very expensive. Saka akati andiratidza price tag champagne yacho mukoma yandakanwiswa, I found out kuti iyo inoita $1.5 mukoma. Ndakangodirirwa one glass, tuya tumaglass tuya tunenge twakareberuka tuya. Then we started drinking zvedu and we started to get cozy. From there on mbinga iyi yakabva yanditi let us have a tour of the house. Apa kuzonosvika ndichizonopinzwa mubedroom akabva anditi don't you want to take a shower? Maiwekani kunojambira mujakuzi. Munhu ndokubva azouya akandijoinamo mujakuzi muya. Takabva taita zvatakaita tirimo mujakuzi. From there on ndikasimudzwa ndikaendeswa into the bedroom. From there on ndikabva ndasimudzwa ndikanokandwa pambedha. Aiwa mukoma, I really enjoyed my time with this guy. Opened my eyes when I started to look around. Ndakaona kutoti kunyangwe aircon yainge yakatosetwa patemperature yekuti mumba munge muchidziya, but chando chainge chirimo, even ndainge ndiri mumachira ndakatanga kubvunda mukoma. Even pandakanotsika pafloor ndakatoona kutoti pafloor paiva nemoisture pachiratidza kuti from the tiling painge paine chando chainge chichitosimuka. I then took my clothes and I wore my clothes because imba iyi yainge yava nekamwe kafeeling kaike kuti there was something that was scary that was going on. Ndakapfeka hembe dzangu ndikabva ndatora kahandbag kangu mukoma, ndakatokanganwa gogo dzangu. I just took some of the slippers dzandakangoona dziri padhuze because gogo ndakatadza kuziva kuti ndainge ndadzisiya pai, sezvo paya patakaita the tour of the house takazopedzisira tava kuita romance. Ndikabviswa bhutsu not knowing kuti bhutsu idzi ndakadzikururwa ndiri muroom ipi. Saka ndakangotora maslippers ainge ari padhuze ndikaburuka downstairs ndichimhanya. But mukoma kubva ipapo ndo pandakatanga kunzwa izwi reumwe munhu ainge achitaura neni achirakidza kuti iye aitonditevera munhu uyu. Kana uri mweya wake zvinorakidza kuti ndakatongohakanawo nemweya wake mubedroom imomo. Ndakamutsvaka murume uyu. Kune dzimwe dzimba dzakakura mukoma zvekuti kunyange zvikanzi hautyi, but kune dzimwe dzimba kuti haungambodanidziri uchishevedza munhu because ndakati ndaburuka downstairs apa ndainge ndakatarisana nerimwe hallway. Apa hallway iri ndo randaifanira kuti ndinge ndichizofamba naro kuti ndinge ndichizonobata front door. Apa chando chiya chaingoramba chichingowedzera mumba umu muchingowedzera kutonhora. Ndakafamba ndichiita sekunge ndichamhanya ndirimo muhallway muya. Apa ndaingonzwa kuti kumashure kwangu uku kune munhu ainge achingotaura neni. By the time yandakazosvika mukitchen ndakabva ndatanga kuchema mukoma because the fear had just overpowered me. Ndakaridza mhere mukoma, iniwo ndichiridza mhere. Imba iyi yakabva yatanga kuchema. I don't know how to explain this to you, but ndakanzwa mavoices ainge achibuda from all over the place mumadziro. Ndainzwa vanhu vainge vachitaura. Ndakabva ndamhanya ndikabuda panze. To my surprise mukoma, pandakabuda panze uyu muchinda uyu ndakatomuona zvake amire zvake panze. He was just standing near his car. Paakatendeuka kudai ndakabva ndaona kuti ainge asiri munhu but rainge riri gudo. Ndakaridza mhere. The moment yandakatanga kuridza mhere iye akabva avhura gate ndokubva angonongedzera kugate. Ndakamhanya mukoma.
ndakamhanya borodhel yose iya yakuzonosvika ndichizobatwa nemapurisa. Vakangondibvunza kuti where are you headed to, uye uri kubvepi? Mapurisa aya vaitofungidzira kutoti ndiri hure rinotoitawo zvekutotengesa muviri. Ndakazama kuvaudza nyaya yangu but they never believed me. Ndakazotovatonyora mukoma. Lucky ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako, saka vakangondisiyira ka $5 vakati iyi ndo yako yekuti unge uchizokwira kombi uchienda kumba. But when the morning came, takabva tazofurirwa neumwe mupurisa ndokubva tazoburitswa paya. Inini ndakabva ndati kumakombi. Ndichisvika pamba Pama inini, uyu musikana uyu mukoma, chakandinetsa ndechekuti she was very aggressive towards me, achita sekunge pane zvaainge akaudzwa nembinga yake iya, because akangondiridzira tsamwa kudai. By the time yandakada kuvabvunza vasikana ava, vakabva vatoti we think that you have overstayed your welcome. Mukoma ndopa ndakabva ndazosimuka paya and I communicated with my husband. Iye akabva azoti it is fine, ndichapfuura ndichikutorai. Ndokubva ndazokwira ndikaenda kwedu kumusha. Ndakanogara kuya mukoma, but takangoti tichingodzoka kuno kuCape Town. The day ratakasvika kuno kuCape Town, sevanhu vainge vaine manyaro erwendo, takangosvika nekurara. Takati takarara kudaro ndopa ndakabva ndatanga kurota ndichinzwa izwi iro rainge richiti muka tiite nyaya, muka tiite nyaya. Mukoma ndopa ndakabva ndazopeputswa nemurume rimwe ramazuva ndakafunya chisero ndichitoita nyaya. Ende kuhope kwangu ndinenge ndichitonzwa kutoti kune munhu anotouya achindishungurudza, achindinetsa, achingonditi muka mhani tiite nyaya, unobohwa iwe, muka tiite nyaya. But each and every time pandinonzwa izwi iri ndinobva ndamboita kamwe ka black out. Pandinozomuka sometimes ndinenge ndakatoseta pilo yangu kudai, ndakatoita zvekutogara ndisina kurara, ndichitorakidza kuti pane munhu wandinenge ndichitaura naye, kuti pfungwa dzangu hadzisi dzava kutotanga kutorasika here ini. That is my greatest fear, kuti kana ndikazopenga ko vana vangu vachazochengetwa nani naye Mwari. This is my own confession mukoma. Ndokusaka ndati I am very confused. Murume ndomuudza here kuti patakaenda kumba tichifambira mapassport ndo zvandakaita izvi? Should I tell him about the cheating part? Or kana ndomuudza confession yangu, should I just remove that part whereby ndakazorara nayo mbinga iyi? Ndomuudzawo kuti ndo zvandakangosangana nazvo. Please help me out. I'll be following in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ndo spiritual encounter yavo iyo yavakasangana nayo. Hanzi ndomuudza here murume wangu, should I tell my partner? But handidi kuti ndinge ndichizomuudza that part whereby ndakamuchita nembinga yokuborodhel. Please help me out in the comment section. Ivo vari kuti I feel as if zvakakosha kuti iye ange achiziva kuti izvi ndo zvinopota zvichiitika kwandiri. Kune munhu anopota achiuya achindimutsa achiti mukatiite nyaya, mukatiite nyaya. Hey, hanzini takaenda kunokwira motikari yake, takanokwira motikari yembinga iyi, hanzi pane rimwe robot riri muGunhill. Yo, zvakangoma hazvo veduwe.